Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu checontent, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chiri healthy, chine content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Ndakambozvitaura pandakauya nevideo clip panapa ndichitaura kuti mukadzi waseWicknell ari kunzi ari kuhura. Vamwe vakati nyaya dzekunyeba, vamwe vakati chino, vamwe vakati chino, vamwe vakati chino. Tatelicious akataura iye akati, seWicknell ndipindurei muone ndinokanda sex step. Zvino izvi mawani. seWicknell havana kupindura, girlfriend yavo haina kuexposwa. But pana anonzi Tazvi Mhaka, best friend yani yaseWicknell. Ndiye munhu akamhanya kunonyora zvemusoro wake achizviita kunge akaita sei akapenga. But homwe nyika yabva yataura iye kuti musandijairire, inini handitombori mwana mudiki, handiswe size yako. Umbowo uwo mapictures ayo muri kumaona mapicture apa. Pane mamwe mapicture vachidyana nabota, ayo tikwanise kumaisa panapa aya. Pane sex tape futi riripo, tikwanise kudisa futi panapa. But zvinhu zvitangoti tikuzive kuti zvapo zvamucirculation zvakutenderera umbowo hwese hwapo. Saka ndozvangoti ndiuye neclip panapa ndikuratidzei kuti aiwaka chakafukidza dzimba matenga, but ukaona matenga pasisina, zvese zvaiswa pachena. Saka kubva kuchihure chaseWicknell napokelo, nana Jinimbi, nana Rimo, zvese zvaiswa pachena kunzi bhu. Pakashata. Saka ndava kusiya muchiona clip panapa raQueen Tatelicious achita sei achitaura. The audio is the clip is very long. It's like it was a 2-hour live stream, but what I did, I just cut my points and ndongofunga kuti ane musoro handitika. Credit yet this clip iri kuenda kuna Queen Tatelicious, ndo muridzi weclip handitika. Kana muda kuzonoona full live stream, you can go there. Ayana yangori ma-highlights zvinhu zvakaita sei zviri kuitika handitika. Hana Tatelicious kana muchindi adressa, ndi adressewo zvine uremu achitaura zimcelebs zvikanzi kwete kunditi Tatelicious. Inzwa ikutya, hana yako ngairove kana uchitaura zita rekuti Tatelicious. Unofanira kuti Queen Tatelicious. Kana uona kuti zvekuti Queen zviri kunetsa, zviri nani hako utonditi babatanya. Pakaiba zvamanje manje kuri kupisa, but zvisinei ndo nyaya yanga ndangoya nayo kuti ndikuratidzei ndikunzwisei. Saka sarai muchiona ma-highlights aya. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndokuti it's bye for now, handitikatosangana muvidheo rinotera. But usakanganwe kusiya comment kuti zviri kutaurwa izvi bho here, izvo zvakanaka here kuti tipandukirane hanzvadzi nehanzvadzi. Taakufumura varoora, taakufumura zviri kuita sezvakavanzika. Aiwa zvese zvaiswa pachena baba. Umbavha hwaseWicknell pakusungwa kwake kwese, mari dzese dzaakaba, uchapa hwemukadzi wake, zvese bvu pachena. Saka rega ndibaye, munozondindotaurisa. Musare muchizvionera mega handitika. Bye for now. Kuzi apa ndina kudya ndofunga ndotesa pizza. Ndina kutombodya. Munoziva kune kwasikole apa ndapiwa nyaya dzekuCID. A big shout out to the commissioner of the police. A big shout out to the secretariat, Zimbabwe's president's office. A big shout out. A big shout out. Yeah, and Sandam Zanu PF 100%. Dapa 99.2. And such. But a big shout out. You don't know who I'm connected to my office, my president, and you didn't know who I was connected to my office, your president, the late Robert. But Munditire order. Order. 100%. I'm still talking about Chinese and this go to after blue to pink and to kupi. You. I'm not going to address you, Murume, you are I don't want to address it. It's not relevant. Delay needs.
Iwo Linda ndiwo unotitiro zvemanga-manga. Nemuromo wako wakakurisa kuona tikurwira hondo idzi. Saka ndanyarara munoziya. Ndanyarara kunzi Tate Richards mazuvano is quiet. But pamusaka pano, Olinda. Hauziye kuti uneedzere naye Olinda chipo. Ukangoita edzi chete uri celebrity watomu pedigree mangu. Because ndine HOD. Hey, ndini professor wezveutachiwana. Iwe wakwenda ukunomirisika ukunotaura ezvo Wicknell amva kubvondora nechirwere chachabata isu vanacho. Olinda ungadai uchikanganwa kuti uneedzika, but isu hatikanganwe isu. Tiri kutorwara tichifamba zvamuri kutotiona pano ndo moving grave. Kurwara munhu achifamba ndo moving grave. Makuva ezvinoona takukurwira. Kukurwira kwatiri kukuita ikoko Olinda chapo. Chimbodzidza kungonyarara. Kana une mari yekumusha kwenyu unoziva makaradi so. Unhu wenyu makaradi. Vakazobuda mari. Ai, vasachizuriye kujerika ichimira kamogi iwe haungaendese bradha yako Wicknell kujeri nenyaya yechirutorwa. Uzwauzwa isu tinoda kupinza rutorwa mukadzi waWicknell ndiye akuita kuti ndiye anoziva zvese, ndiye atoda kuti tikubatsire semhuri mumupinze mustraight. Ndozvamauya kuti queen tinoda kuti utibatsire mukadzi waWicknell ari kutsaudzira ari kurasika. Achivashokorodza achitaura kuti havaoni vazukuru vavo. Alright, I'm going to in terms of what? Ndimobi. Even marriage. Cholamadza Wicknell dzakadamarira anyway. Handiti mari yebrother yavo. Handiti iwe usati wauya papa inezvo. Understand. My thing is, my own wife, why are you still talking about her? She thought I don't know his orders. We don't know his orders, but wait, for me, I'm just going to say 8 to 1. Queen, how should I Wicknell? I'm just going to tell her, she questions the mail, and I was the mail, I was BP. She's saying that my mom shared with away. Even Nasuna Lanzi, my sister. I don't ever speak to her. Oh, my sister, to a message. To a message on Instagram. Won't send out the end of it. I know this is none of her business. I said, do you know what you do? Just tell me, I'm from the start. I don't know why Jordan Korea. Umwana wa Wicknell John. Pana John nani? Nani. Uwo mwana mukomana ndiye anonzi John. Musikana wekupedzisira ndiye nani? Yaita here ma-account details akakutonzera. Hanzi John ataure. Hanzi ane chimwana anzi mwana asingataure. Saka John uyu aita sebuyi John uyu hanzi Inda. Mwana wa Wicknell mukuru John ataura kazvangu asingataure. Communication skills and autism. So, when I know autism, I'm telling you. Ndimobe alizi. Also, how I will talk on my 7, 8 years back. They can relate more to animals than people. She like that kind of behavior. I'm not going to do that. So, we want to Wicknell. I don't know where you're going to keep it. I don't think things. I always have a relationship with Pokemon Wicknell. Then I said it's good. Zitara Tashu Makar na utaurwere panapa. Vichisi Tashu aishira Pokemon.
ndinazvitaura ngatiiteko ndoda kuti muzive akataura zvese zvandoganza hamuna kunzwa zita raTashumaka zvichonzi aisvira Pokelo. We are talking about where it started. Once delicious. Okay, tegai Tashumaka azvinzwire Mobi achitaura zita rake pano. Ngatidzokere kumashure. Tidzokere kumashure anyatsotaura nuna dzese Mobi. Relationship ya Pokemon na Wicknell. Na nasema kitu Udakuja kule aidara na Wicknell. Ashira na Rimo, ashira na Genius. Na Vofesi na Jose Taji Makamiki. Taji. Pokemonzwa. Pokelo kana wakatarisa. Hanzi wairara na Wicknell. Orara na Rimo. Orara na Genius wokushaya. Orara na Jose Taji Maka. Bata handigari kuZimbabwe handizvizive. I don't stay in Zimbabwe handizvizive. Hanzi Pokelo airara na Wicknell, orara na Rimo, orara na Taji Maka, orara na Genius wokuchira mota. Hachizogorei baba. Mobi ari kutaura kuti Chihure chaPokelo anochiziya. Yeah. Because Mobi angatozoti akapenga handikumbodya mafruits. Saka muchidowa ndine skin inoglow handikumbodya mafruits. Chirwere HIV ndoda mafruits. Ndizaka muchiona vamwe vanorwara nechirwere they don't look like it. Vana maititi vanenge vachingokosora. Anenge achingokosora Felicitas akosora. Ari kushaya balanced diet. Yakakosha zvisingaiti. Anenge achingotenga maponzi mai Felicitas achitadza kuinvesta mari yake mafruits akakosha. Ndikumbofida edzi yangu. Zvatichiti wakandinoona zvakakonzerwa naOlinda kuti ndizoita live iri very long kudai. It's Olinda. Hana maboundaries. Anonobatana na Wicknell uchiraya vasina aids. Kuti munhu pedzerana na maititi vesize yako vane aids. Uri kubatana zvino Wicknell. Uri kuona takunotsvaga ma-archives kuti tikurwire. Ezvino wawina because of me. Rubbish. Continue Mobi taura Chihure chaPokelo zvapo. Tinyasodzwa so ezvino Jose anga achibvunza kuti Tetelisha sanotaura nezve number 1. Wainzwa ataura wega kuti iwe waisvirana naPokelo. This is 2021 to March pandakaona information. Kana wanga uri single usati waroora Jose hauna mhosva. But kana wanga waroora 2021 musi wa2 March saka uri kunzwa nyaya pairi kunobata ikutonobata chiro mukadzi wako akutozviziva kuti unokwira Pokelo. Yeah. Kutongota asi kana 2 March 2021 wanga uri single uri jaya uri virgin hazvina basa izvo vaingoda kungokwira mahure marara. But kana 2021 2 March pakauya information iyi vanhu vari kungomwa yasikana Jose wawina unenge wawina asi kana wangu watoone mukadzi nemhuri 2021 2 March information takainzwa waitohurira mukadzi. Sonia hauziviwe wega musikana anogona kuroorwa. For your own information muchamunzwa Mobi akutaura kumberi. Sonia haana kuchata kana Wicknell. Vakangoita traditional marriage. It's not recognized in sharing of property. Havana kuita chapter 37. So Wicknell is still a single boy. Kana takutaura zveBritish law yedu yemuZimbabwe. Sonia bora pass. Soni kaendisataure zviri kumberi kaimuzvinzwire Sonia Sonia ana mbona kawo akaitwa sei kunomusa Anza kana mapedzi chaiwo Tetelisha anosiya mukadzi wari pasi unoenda maningi. unobvisa pedhi rako Sonia raunoenda kumwedzi. mukunzwa iwe Sonia mukadzi waWicknell hanzi kana wari kumwedzi ukabvisa handira zvachisho zvanditaura zvatarwa naMobi. Hanzi Sonia kana ari kumwedzi anobvisa mapedhi achingosiya ari pasi. Kadzokere akabvisa kana mapedzi chaiwo Tetelisha anosiya mukadzi wari pasi unoenda maningi. unobvisa pedhi rako Sonia raunoendera kumwedzi
robviswa namaids uri chapa yemukadzi. Imi mamaids vanhu vari kushanda ikoko zvataurwa naMobi hanzi Sonia mukadzi waWicknell kana ari kumwedzi anobvisa mapedho okanda pafloor. Hanzi ziri ndadaroi Mobi Mo Blessing Chivayo tiataro uyu sister yaWicknell. Mobi taura kuti business yemusoro zvakaita zvichitsotsi chete kubva mambiki muhasela rega tingoti hasila chese hanzi Wicknell itsotsi kubvira ari mwana mudiki hasila hasila vatete amamoyo Mobi moyo hanzi vanoera moyo vana Wicknell dana moyo Baba ataka kuita zvake zveINC zvekuita zvefamasi INC yaiti Isaac namuda anochigara Isaac ndibaba vangu vakafa muda ainzidoneni yake saka aiti kambani yake namabho wake kuvanotengesa mapiriti nekusapuraya mafamasi ndokaaibasikana mari pakuza yaibhadhara mapiriti emapiriti kuti never get delivered apa vachibadira mapirisi embauti ukazosungirwa njeri akazopika 3 years kushongi avhara kambani yekusouth Africa yakavharwa mamiliyoni mangani kukambani yekusouth Africa mamiliyoni ekutenga X5 akatenga 745 akatenga mavhenzi matatu akatengera mai vangu imba iye akazvitengera imba usaka hokujera akapita asina naina kumuda akagona ndokuba kune ngwaro mafotoisa amusewasifunga kusvika mberi lasivaenda kutoriko everyday vachiningisa chikafu baba wangu iwe never gave up on you so aenda mujere and I was struggling for a while trying to get back on his feet ndokakasongodanana nakangai namashamasi namashamasi she's very mukunzwa kuti hanzi Wicknell akambodanana nemwana wachikangai chinamasi nimuri kunzwa zvezvingo inandiziya ndigare kuZimbabwe mufungi zvenyu ya tingori munhu akangoitwa gifted nenyaya yekuti Mwari vakangoti ndite homwe yenyika asi information indobva kwamuri imi ndimi munogara ndimahama zvacho ndingaziye zvekwachivayo maita basa vedu vari kuisa masai kanga ichina masa abaza 5 million manje andisi uye America nakopero iwo uri nodzipokero rinongonyoka mudzimba dzevanhu saka uchinoona America manje ini ndakunzi cousin yangu ndopandakajabuka ndikati cousin yekupi because ndaifada kanaika ndaizosvika vanositibva imasina manosema maskana vatete ukavatete unomira nevarura vachinyo kwete maura pokelo hanzi anotoziya mboro yaWicknell ukapaya this voice recording call is 3 hours long. Randaitaura nevanhu vekwachivayo. Munomuudza mutazvi kana achida nomusendera everything. Zvese zviri papa. You know, then let's go to now kuna mabridge. You know, it's just too much. I cannot be 3 hours on a live show. I have other things to do tomorrow. 3 hours. Mabridge. Hey. I don't know, you know, it's awesome level, including of brain, kunaka kugeza. Tamba nevanhu veklasi yako vana Towers, DJ Towers. Vanhu vechina ngavatambe nechina. Uri mukomana, I understand. You address me as a man, I understand. Yeah, chero iwe uri mukomana, bamini bridges. Yeah. Saka tambai nevanhu vezera renyu vechina Towers vasina chikoro vanorova maticha nerekeni ndo vesaizi yenyu ivavo
When you think of my name, inzwa kuchka. Moshinzwa Bamnin Bridges. Bamnin Bridges. Yeah. Just in case ungagusuta ndina address, I had to Bamnin Bridges. Urimkomana? Yes. I'm a man? Yes. But intellectually, at least in the same class. Financially, at least in the same class. Peg degree wise, I am the queen of the nation. You are rich in Komana Chechina. Wajins kwa Bridges. Bridges. Shakoje kuzoda kushitima bridge. Ma bridge ndere chikadzika. Iwa usati wa qualify kwa ma bridge. Uchili Bridges. Bridges. So we hope kuti from today you fear to talk about the queen of the country. It is in the same class. Shemota jamuri kuchemerana izvizvi. For your own information, I is Maria Wicknell. Maria President. I know it from the source. Oh, thank you, dear God. Winnie Magogo. I said that. Thank you, Winnie. Ndakuza inotaura na Emerson Jr. Mwana wa president. Tonduudza kuti Daka boy. Wicknell ndi Daka boy. Sensera kukudza izitare. Thank you for the gifts. Ndiano gostara kiraenda quickly. Thanks kukudza izitare musikana weko because Wicknell ana kupindura. Yeah. Wicknell ana kupindura akangopindura nditazvi. Tazvi wanzi kwasitara kura mention opa 100 muno. Na uchizoda kupa essay information ndianu. Winner kungotumidzira kani. Thank you Winnie. So that you know. And you kuona izvo tashuka pakubvisa gogo. Live ino aizaita kana 2 hours plus. Tashuka pakubvisa gogo. Tichikoteerera. It's just long. Because vamwe vangu kuti hanzi mobhakati tatelicious ari kundinyepera. Sure tatoshuka pakuneta tichinzwa audio. Ndiri kutaura kana ndimobi. Ni makazeni kwachiwai. Ndiri kutaura ani machinzwira mega. Muno message ngaisvike kune vaigunun'una. Vane makunun'unu. Yeah, kuna mobi. Exactly. Zvese nesex tape. Rasonia. Na Josa is AI. Video yo haina kusvika nguva ye because dai tumidzirwa ezvino ingadai iri AI. But this video yatumidzirwa 2024 but haisi ya 2024. Untoona chero the production haisi nguva AI. Tomoona chaye ndiye wekunema kiss don't rawi Sonia. Untomoona but izvi ndezve kwachivayo. Vanenge vauya vega vatondipa mari ani mamuchinzwa mubachikanda ma 1000 300 400 vachida kufumurana mumusha mavo. Yeah, kusitogona mobi anogona kuti delicious create. Inyaya dzekucreate kwedzi anditongodziziye. Mamuchinzwa mobi achitaura kuti iye Wicknell uyu paakatenga kusungwa was kwamutare 3 months mujeri. Mbazobva mbaenda kunosungwa mbagara mujeri kuvamarondera. Ndozvizira kupi. Mamanzwa kuti akambogara mujeri 3 years. Ndikati nedumbu reseri haipona. Kanzi ndiko kwaakadzidza kudya kujeri. Hanzi akadzidza kudya kujeri kudaro kwakaita kudya. You see? Zvine zvingotaurwa. Hadi mazvinzwa. Kwete kuti kuita delicious. Vafumira. This and that. There even when you're pressing in Zimbabwe, which I need to address, there's nothing which is there left. And mabrijota madrisa ivukuvu geza dzidza yekugeza. I don't know kana vachazosvika pa level ino. Mwari werugara atibatsire. Dzidza kugeza mabrijo. Kana uchapiwa mota na Wicknell. Ndezvokumba kwenyu. So hatisi kuda mota iso. We just want to have our freedom of communication. Tina kana watapianisa. Omwe iwo mwanzi Wicknell utengera hama. Bitterness yacho. Bitterness atiziyo kuti ndiye. Yeah. Kuzo wananonga thank you kani Mildred Muguti. Chingwen. Because wananonga wachita delicious. Zvinochanzwa vamwe kuti hapana kana chitaura delicious. Tatakagara ndachika pakuchinja boots 3 pairs. Red, brown, black,
now ndamasiri pasi muchingonzwa maubva achitaura uzonzi hapana proof inodarika ipapo and ndasina kutombotaura futi kuti waisvira pokelo 20 ndakatokanganwa vazhinjwa zvataurwa zvangobuda zvega sorry mata akubuda ndikunakiwa neguva wazvinzwa jose tandasinganoboziva kuti unonzi jose kaini naikuziva tazvi zvataurwa